Harisi dhimoni kunyara zvese nekunyepedzera kufenda vatakure vaende kunze. Makadii mama? Tiripo hedu makadiwa munhu waMwari. Umasirei mwana? Haadi kufamba neni asara nadhedhi. But problem iri pamwana ndei? Ari kupunza zvinhu akandiona anondimhanyisa. Mukureva kuti mwana uyu ari kumhanyisa imi mai vacho? Apindwa nemweya wasatani. Yeah. Ndibatsirewo munhu waMwari. Mama. Saka vanhu vakakuti mwana uyu haazi wemumusha umu unoti Ah, ndinozviramba nokuti mumusha mandiri ndomusha make. Since mati mwana uyu mumusha mamuri ndo make, ini ndaakungokuprofitai zvandanzi naJehovha ndo zvinoita kuti mwana uyu asiyane nehunhu hwaari kuita because akutoita kunge munhu anopenga. But chinoshamisa anoti kana akakutarisa imimi anoramba achiteerana nemi ndimo asingade kuona. Dzimwe nguva kana mukatomira chaizvo makapfeka siketi cha anotosvika kutobata siketi kudai kunge ichi muchasara musina kupfeka chinhu. Ichokwadi. Regai ndingotaura zvandanzi ndozviripo but indawirirana nemi kuti mwana uyu Mumusha mari umu ndomake sekutaura kwamaita asi ndoda kuti munzwe zvandiri kuudzwa naMwari. Ndiri kunzi naJehovha mwana uyu akadzokera mumusha make kana kuti akaenda kumusha kwake chaiko chaiko zvese zvaari kuita zvinopera izvi. Ndiri kudaro nekuti Ima handiti makagara nemurume uyu maine nhumbu here? Ichokwadi. Mukangoendesa mwana uyu kumusha kwake chaiko zvinoita. Uyu mwana ari kukunetsai nekuti ari kusheedzwa kumusha kwake. Zviri kungoitika kuti zvikufumure imi. Ini handisi kuti hangu makakanganisa aa. Kanogona kunge kariko kamistake kekuti munhu unoenda uine nhumbu uchingofunga kuti pamwe nhumbu baba wacho ndaava but chokwadi chaizvo ndechekuti uyu mwana uyu ndimufakosa havasi veuko mabata muromo ka saka munogona here kunotsvaka mufakosa ndokumbira kubatsirwa prophet ya endai naye kuna mufakosi harisi dhimoni Kunyara zvese nekunyepedzera kufenda vatakure vaende kunze. Vatakurei vabatirei vanozomuka variko. Vabatei kana imi batai munhu. Eh, vabatei vaende zvo. Apa panonetsa kubva pamberi apo waudzwa zvipande hapabvika apa unobva wakafenda unotofenda Amana mafirst born tine basa especially kana mama vakauya iri nhumbu ah, machances apa ka akawanda handisi kukuodzai moyo asi ndiri kukuudzai chokwadi eh, mufakosi varamba.